Kamsore dauloninya yakamangara na nolini makani achimangara progress nyerai ili nawe damage claim nolini makani nditete vake 3 au yakamirira baba vake 3 ndona uendaya nemdai Unoba Mandasa village. This was Mandasa. This was progress. Unoba Mashia of the village. Landi. Chakumbrao Rolin Makani. Since the Boko Veruji, just the conductor of my shoe. Ininolin makani. Ndinopika pamberi pedare. Zvose zvandichataura. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Progress. Nyeverai chibva rokuveruji tedzera zvandakutaura. Ini progress nyeverai. Ndinopika pamberi pedare. Zvose zvandichataura. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Ndakumbirawo Rolin Makani. Uzi sedare chimbo wakagara tasakisa ungo chimangara progress nyeverai. Pamusoro imam inini Rolin Makani ndauya kuzomhangarira progress nyeverai maringe nenhaurwa yaCatherine Makani. Catherine Makani mwana wehanzvadzi yangu. Baba vake ndeava vakabva kumasvingo vasvika nhasi vauya kuti vazonzwawo nyaya yemwana uyu. Nyeverai mwana uyu akabva kumusha achiuya kuno ndobva asvikira maoko angu. Ndobva aenda kubasa akatanga kushanda basa remumba. Ndobva asangana naNyeverai. Nyeverai ndobva atanga kudanana nemwana. Ndobva atora mwana ndobva atanga kugara naye. Achigara naye akagara naye pamba pevabereki vake vanova vaNyeverai naamai Nyeverai. Ndobva vatanga kugara nemwana kubva mumwedzi waJune. Ndobva vagara naye July. Ndobva vagara naye August. Pamwe chete nababa ndini ndakaendesa mwana maoko ababa. Ndaendesa kudaro baba vakazodzinga mwana uyu nemukomana vakanovati ndainogara vega mwedzi waSeptember. Vatanga kugara vega mwedzi waSeptember mukomana akabva auya andudza vakati vatete tanzi nababa tigare tega. Ndikati zvina kuipa nemhaka yenyu vangotaurawo marisenza akataura. Vadaro September wese vachigara vese. Musi wa27 September Nyeverai akazounza mwana kumba. Achimunza akamupekera bhegi rake nemidziyo yake yekubikira. Ndobva auya akasiya mwana kumba ndakange ndisipo akabva andifonera. Akati vatete ndauya kuzosiya mwana. Inini handichada mwana. Ndikati ko zvafamba sei ndobva atsanangurawo zvaakatsanangura. Ndikati akusiya mwana hakuna kuipa. Isusu mwana tinotambira. Asi makagarawo nemwana mwedzi 4 yese iyi munogere nemwana achiita muroora pamba penyu kuburikidza iwewe nababa vako mese. Saka takuchikumbirawo kuti chitaiwo zvinoitwa pachivanhu. Hatiri kumanikidzei kuti mugare nemwana. Mwana tinotambira asi chimudzosaiwo zvine chiremerera. Mouya makabatawo padiki pekuti aiwa takadhemeja mwana wenyu mwana ndeuyu. Ndobva mukomana aramba akati aiwa ina ndidaro. Adaro ndakatora mwana ndikamuti iwewe chienda kwababa. Ndobva asvika kuna baba. Baba vakati handikude pano enda unoya navatete vako. Ndobva ndatora mwana ndikaenda naye kuna baba. Ndikanokumbira baba. Ndikati baba ndauya nemwana. Ndaona auya nemukomana asi auyinzwa nezvinhu zvake zvese. Asi semi semunhu mukuru handizi kuti munoitongawo sei. Baba vakanditaurira mashoko ekuti vatete kuti murambe muchidzoka pano. Ndiri kukuonai. Ndakakutaurirai kuti kupa kwandaita mwana uyu kuti agare neuyu inini pano handichavada. Ndakundika kugara navo. Ndikati saka zvisinei semunhu mukuru ino munoitongawo sei. Zvikanzi handina matongero andinoita. Imi mitambirai mwana wenyu. Inini wangu ndakutora ndigare naye. Ndikati aiwa zvisinei regai ndiite saizvozvo. Asi handina kuzovaudza procedure yandichatora kuti ndichaita sei. Ndobva ndangotora mwana ndikaenda naye. Ndobva ndavati saka inini ndichamutora sei musinawo chamandipa. Zvikanzi kana musingamude mwana ndewenyu. Ngaende anogara mustriti kana mugomo. Itai zvamada. Ndobva ndasiya zvakadaro ndobva ndaenda nemwana. Ndobva ndazoudzawo vabereki vake baba vake. Ndobva
vazosvitsawo nyaya kwamama. Progress nyeverai. Munoti chine zvekutaurwa naatete waKatherine. Anzi wakatora Catherine ukagara naye for 4 months. Wakazongomudzosa kana chawakabvisa. Asi wakazongomutora semudzimai wako. Madzokero akaita kumbira utsanangurira dani mai nenhau yari kutsanangurwa naatete unoti chine zvavanga vachitsanangura. madzokero akaita handisiri ndakaita kuti adzokere akasarudza ndinogara natete vangu. Paakataura mashoko iwayo handisiri ndakamurongedzera, akarongedza ega. Ndakatombomubvunza mamwe mashoko, ndatora vhidhiyo ndichimubvunza kuti kwewo waiva chuza kuenda kunogara natete vako. Iye akanga ati it's better amundipe panapa ndingoenda. Ndakati hazviiti, wakabva uri mumaoko atete vako, hauna kubva wega kumba kwenyu uchiuya panapa, wakauya natete vako wakati iwe unondida kuti tigare tese. Kana iwewe wakusandida handidi ndinokwanisa hangu kukuita sekutakura ndenda neona natete vako. Saka iwewe zvaunoda unoita, kana unoda kurongedza unorongedza wega. Ndakamutora vhidhiyo ndimubvunza kuti ndozvawazodhisaidha kuti wakuda kuenda here. Akati zvakanzi ehe zviri nani ndiende, nekuti tete vangu pandakauya zororwa kuno wakandimanikidzira, ndanisiri muurongwa hwekuti ndiite sendiroorwe. Ndozvaakataura iye, mashoko akazoita kuti ndiite simba kuti ini ndiite simba rekumutora ndichienda naye kuna tete vake. Ndopandakatowana simba iro. Chidimbu uri kuti hausiri wakamudzosera kuna tete? Iye ndiye akati ndakuda kudzokera kuona tete wangu nekuti vakandimanikidzira kuti ndoroorwe nyewe saka Ledai kana mane zvamungade kuziva? Mukadzi wangu ndaimuda nemwoyo wese. Nhasi nezvacho zvaakandiudza, nekuti iye kuti auye mumaoko angu ari muchimbunyikidzo chatete vake, haasi mwoyo wake haadi inini kuti tigare semhuri, anongoda kuti tidanane. Tete wacho watomhonudza mashoko kuti mungaramba nezvezvi here, garai mese 3 years muzorambana. Asi mukuti isusu tigare tese 3 years ndisina kuroora, ndisinaita sei, nditone bepa randa ndakatonyora zvese nditi madhetsi aya ndicharoora, ndichienda musi wakati pakalenda kuya nditoziva bepa racho ndainyora kuti ndasingamudzi. Chakaitika pakutanga paakauya, pane nyaya yakaitika pakutanga. Sevanhu vaidanana, ini ndinoshanda, ndinoita basa rangu kusona munoshoko. Ndaiti ndakapedza basa ndaiti uya undione masikati. Then yakati handikwanisi. Tete wangu aindudza kuti ndinogara natete vangu. Nyaya yakaitika ndeyekuti iye pachezvake haana relationship nevabereki kana nemamwe maparents marelatives angu. Haana relationship. Vabereki vangu nedzimwe hama dzangu haana relationship. Ndakamuudza kuti patakabva kumba uko, baba vakangu vati ina ndichada kukuona futi panapa. Ndakati haana relationship nababa vako? Mukuyanana, patakatanga kugara tese, pakatanga kuuya akavarambira, pane mashoko akabvunzwa. Iye akanzi nhai Catherine, tataita musikanzwa, baba vakati iwewo ndopanoda tara kutanga. Taidanana ndibva ndaendasangana naye manheru iwayo achibva auya kumba kwedu. After auya kumba kwedu ndibva ndamuperekedza mumba kwavo, ndibva ndakudzoka ndabatwa namubaba. Nyaya yepamakanga makugara mese nababa, handiti makubateni vako aine mwana kumba kwenyu, mukagara pamwe chete nababa vako nawabereki vako? Ndopandiri kutaura wandiwatora iwe uchiti haana relationship yakanaka nawabereki vako. Ndo yakabvunza kuti chii chaakatadzira tezvara vake kuti atezvara vazomuti iwe nemukadzi wako mwanangu chibva ipano unozvigarira anova disrespect. Ndo zvatiri kubvunza, chii chakaitika kuti baba vako akadisrespecta baba vako sei? Wani anonyepa, hatsiurike.
Kutaura manyemba zvichizvakanyepa. Pakanyepa akaramba zvakambobvunzwa akati nini akanzi Catherine Pepe wakati iwewe unofambidzana nemukomana wemausiku akati hazvisiri izvo zvandakataura. Mukomana upi? Vachibvira inini. Iwe progress unotonyeba iwo. Nokuti ndikukubvunza mubvunzo wokuti baba vako kuti vazokudzinge kuti ndemugara beka. Chii chakachaitika? Hausi kupindura mubvunzo iwoyo. Baba wakati handikwanisi kugara naye nekuti anondidistress. Aidzingwa ndiana? Akadzimwa ndiye. Ndobva vachibudai nemukadzi wako mene kugara bese. Vakati kana uchida kuti tigare tese chibuda panapa nemukadzi wako mandasarudza kubuda nemukadzi wangu kuti kana mugara tega. Apa handisi kuona chikonzero usokwanisa kutsanangura kuti baba vakatidzingira kuti mukadzi wangu akanga atadza kubika sadza. Abika mbudzi. Regai titi munhu wese kana aroora hakusi kudzingwa nomubereki kana wanzi chienda kugara nemhuri yako. Upiwa imba yako kunzi uzviite sekuzviitira wababa. Saka baba vangu nongwasa kudzinga vangoti wababa chizviita se chizvimire. Saka takutaura makugara maamese mubereki asisi pavo paimba. Handiti mamugere sei? Siye munhu akazoenda maamega mubereki asisi papa chirwe kupomera baba papa. Apa baba vana baba masunduruka mautogara mega. Kurogara angasvakurira na baba wasisipo kana angasaka disrespect baba wasisipo mazuva 2 kwa baba vaitogara zvakanaka nokuti munhu haana kuenda azoenda machi matu nyaya yekuenda kwouyu ndei muri baba avapa. Chakaitika ndechekuti ndakamuudza kuti iwewe unofara kuti tigarisane tive nerelationship yakanaka tigokwanisa namoro wako wenyu unofanira nokumbira regero pamashoko akataurwa nababa. Ndichibva ndaenda naye kuna tete pamashoko atakataura akamaramba umberi kwatete vake kuti inini zvese zvari kutaura izvozvo handisuita sehandizviziva. Mamwe mashoko akatobvunzwa natete vake akati handizviziva. Ichivana kuti ukarambira kumberi kwatete vako iwewe yokuti ndo munhu ari pedyo newe. Saka nhasi uno kuri kunzi akumbira regero kuna baba unokunogara naye zvako. Unomuda mukadzi wako akati suri baba ndakatadza. Mukwanisa kugara bese? Handikwanisi kugara naye nekuti iye mashoko akandikwako chete. Handiti Nhasi uno tete vari kuti zvoni wakagara nemwana wedu kwemwedzi yakati wakamudzosa usati auya. Handiti so patsika dzedu kana munhu agara nemunhu ana kumudzosera chii chinoitwa? Ndozvitaurwa natete kunzi wakagara nemwana wedu ukadhemeja mwana wedu nhasi wamudzosa tadhemeji ripi iro rasi sati aisvika heduko mabasa ati akomenda mazera echidiki enyaya. Handiti dzimba dzinondonetsa kutadzira unotowanika zvakadaro zvinosainwa nani nazvo hapana imba yakagarwa zvakanaka. Vanhu vanozwa kuchembedzana vachiita zvi vachiita izvozvo kuti nyaya yedu vamunodetserana mangwana achita muchazopungwa. iye mukuzotaurirana kwedu musikana chii chakaitika? Kuti ndizobva kumba kwavandigara naye chakaitika ndechekuti akanditorera foni ndobva ati ndoda kuona uchataura namama vako natete vako pai. Ndobva atanga nemachikafu ndisera nenzara ava mausiku ndairara ndisina magupezi kundituka achindishungurudza achichakabva basa tanga kundituka achiti bva panapa ina ndichabuda vabereki vangu havakuda. Ndobva ndati hazviri nane ndienda kumba kwedu pane kurara nenzara ndichipatarisa magubesi apa ndairwara ndichizwa musoro nemunjimuka ndichikosora kuti akangonditarisa mwana kuyananisa pazvaitika pamwana natete kana nzvadzi dzake kana umwe andai chikafu anga ndaipiwa nemanext day ndidzana ndava kuti chii vatsvaga akakubatsira here kuti tetekumbovakusiwa chikafu kuti vambondiwo usaidze mukomana kuchitipita. Pandakatsvaga vakandibatsira vakavaudza tete ndo pandakazoenda natete kumba kwavavo vatete vakandotaura baba vake vakataura zvavakataura vati kana mwana wenyu asi musingamudei pana handimude kana mwana zvanetsa ngaenda anogara kupfumba kana mustriti. Mune mwana mese here zvakamira sei? Izvezvi ndinonhu
Aikati mwana wenyu kana musinga mudenga aenda anogara mustriti ndiani? Ndibaba vake. Saka kune nyaya yekuti uchadamuora. Saka tinosvika nekofuti tichibvunza chishoro chamuurora wa 19. Uyo ngoma ni 20. vatezva wakatanga kubuda nemusikana werini Atanga kudana nemusikana uyu muna March wegore rino ndobva vadii pamakadana takadanana patakazobatikidzwa tichiita musikana wabatikidzwa nani tindavabatikidzwa ndenyiwa nababa vako ndovarinibata ndobva zvadii after ipapo wakati kwauri kubva ndandatomuperekedza wakati kwauri kubva uko pausikuba unomuperera ati haibaba ndisikuba zvikanzi handisikubiliva andikwangochipa ukasadaro ndinoenda nokumangarira polisi tikadaenda panaiko patakazoenda kuna uyo after ipapo ndopakabvunzwa mamwe mashoko ekuti iko ndopaakabvunzwa nzi iwo ndiwe uri chii chawe albert mufesi wangu abvunzwa kuti akati mufesi wangu zvikanzi nemufesi wako munofambidzana mausiku here aibvunza ndiani ndibaba vatera kumba kwake kwaishasha akatoninyepera tinokumba kwateta zvaa nemufesi wako uyu munofambidzana mausiku here akati tofambidzana mausiku ndo mashoko iwe wakatora mwani wemuridzi ndobva wadanana naye kwawaiti unomuda iwe chinangwa chako chanchiri chii aida kuti aite mukadzi wangu waida kuti ave mukadzi wako for life sewo ukada munhu iwewe kuti aite mudzimai wako for life zvii zvaunotarisirwa kuita mutsiki kutarisirwa kumbira kuti ugare zvakanaka kana zvii zvaunotarisirwa kuita mutsika iwewe zvandotarisirwa ndezvekuti ndofanira kubvisa zvinodiwa pfuma kuroora ndozvandotarisirwa kuita kuti wakabvisa kubvisa nandisa chakazoita kuti utore uende kunorara naye chii usina pandakaenda nomuona mausiku akabvati inini hazviite kuti ndiite ndiende kumba kwedu zibeta tinonogara chikumba kwedu isusu pandaenda nechi kumba kwedu atenda abvunzwa kuti ange warara nemusikana usati waruura chii musikana takaita tese nekuti tandauya yamakaita mese musikaziva nopiwa vanhu vaviri here kana tinopiwa munhu mumwe chete ko nhau iri kutaurwa yekunzi waenderatisa nenzara asingatipei chokufuka chikafu chaakatosiya ndochanda ndichitodya inini kumba upfu hwakatosiya ndohuchi hwakutopera utoripo kumba gasi raakasiya achiripo kumba rakutopera ane 2 weeks kwezvinoabva inini ndanetwise chigara ndichishandisa zvindowazoenderera mberi iwo ndobva wataura ukati hauchamuda ndizvo nekuti akandiudza pindura mubvunzo chazosvitsa iwewe pakuti uti mudzimai hauchamuda chii iwe wakambomutsvaga uchiti uda kuti ave mudzimai wako for life sezvowataura akandiudza mashoko anorwadza zvekuti munhu anamudza kuti ndakamanikidzirwa kuti ndikuroore ini ndisati ndakuda kuroora ndakati ingwana wakabvuma pamberi patete wavo hanzi chii kwanzi tete wake wakamanikidzira kuti tiroorane tete ndo akakupa imba kuti endai munorarama mutara iye kwaakabva tete vacho ndo vakakupa imba kuti rarai apa here akatipa imba ndibaba baba vako ndo vakakupa imba kuti tizogara tese baba watichigara saka nhau yekumanikidzirwa iri kubva pakani ndiye akataura mashoko iwayo akuinaona tete vacho achiudza iwewe achiti ndamanikidzirwa chii kuti inini magarisiro ese ataita ndakamanikidzirwa kuti tigare tese
asi akanga akuda kutidai iwe ndobva wamuda inini kumuda ndaimuda saka kumanikidzirwa kuri kuya baba vemama wirirana mese sevanhu vakuru mukutaura mashoko ndo mashoko akandudza aiwa isiro randakati handichade mukadzi akaenda ndichimuda but ndakazosara nchiriyelesa zvaenda akati akuda kudzoka ndinoti kudini kuti iye akauya ari muchimpunyikidzo vakakutera vachiti munhu uri kubva kuku usiku ini vakanosvipira vakanokubvunza kwaishanda manga mararamesi mubvunzo wokudhara maboko makanga mapiwa nani mvumo yekuti muraramesi hapana akakumba chetamu waripera baba wakwangu waripera saka tamuri true kuti makawirirana saka uri kupinzirei tete uri kupinzirei baba uri kuzada nepamire pakaenda ndakanda mutesta ngasi ndichanza mupretest wakaenda wanga wamutesta anga asina pamuviri angasina pamuviri wakanga watesta nechi takashandisa mapregnant test zvichireva kuti iwe wakanga watozvironga kuti uda kuti aende ndaisina zvironga saka chaikupewo kuti uite pregnancy test asati aenda chandichi akandiudza kuti ndine nhungu ndakati shuwa here chivandiana kutenga pregnant test 1 iye akazotenga imwe ega matimane nguva yakadini tisingagari mese tane 2 weeks 2 weeks mairara mese kumashure okuye saka zvinorambika sei kuti nhumbundo yako aiwa handisi kuramba izvezvi kana chida ndihazvitenderwe nokuti timuteste mutesta chipatara ndo zvinoita basa iroro ndaramambori kutonga nyaya yako yemhosva yawakabhara yekutora madomburidzi ndonyaya inotongwa namambo idzi dzimwe nyaya dzinoda chipatara idzi nokuti endai kuchipatara munotestwa moya nepepa rekuchipatara ini handina mvumo yekuita matesta anoita sewayo chipatara ndo chinondipa directive yekuti mwana uya akamira sei uye zvakapikwa paari zvii imite zvaro taurai tinzwi ini ndisati mauya netsvimbo mbiri hanzi zvadiko ngati ndedzekurova mambo muvapedzere ndinoita dambudziko remusana taurai tinzwi famba nemagugu mairi ini ndichitaura pamberi pamwari chokwadi chakaitika vana ava pakutanga ndakamuka makuseni kuma3 ndamuka makuseni kuma3 ndaitoda jaketi rari kumba kwe ndamupa rumu yake yaanogara yaigara yega saka ndamupa rumu indakanosvika nobva ndawana asimumba saka ndawana asimumba wakatanga ina mudzimai kandoka akawana asimumba indikanomirira padhuku kusvika adzoka kubva kupi kwaanga achibva kutora zvima 30 minutes ndakamira padhuku saka ndakabva ndamubvunza kuti kewo uri kubvepi kanzi wakandobva kunoita munamato wangu kupi kutemu zvaakandinzi tanga ndati kutemu ndikati kutemu akati kutemu raakutemu kwete iwo nenyaya dzekufamba usiku kunobiwa mangwana kunzi pakabiwa iwo waonekwa ifamba usiku wanga uchibvepi akati ana ndibva kupolisi kuseri ndikati hai handi kupolisi kupi ikoko tinoona kuti pawangu chibva paitwa zvakanaka saka ndabva ndatorana naye wakwata watumwe kutoenda kuma4 nobva taenda tese nobva tanosvika wakabva azochinja tadarika pamapolisi pandakandonokusungisa nobva ati handine musikana ma4 dzekunze kwedza vakatorara vese vanotora zinhu vanga vane 3 months vachirara vese kutaura kwatete wacho tichataura kumberi saka ndokubva ndadi kubva tasvika ndakabvunza musikana ndinakubvunza ndikati unoziva here mukomana kanzi chicha kanzi mufesi wako kati hamufesi wako unofambidzana usiku here nemufesi wako kanzi ndikati saka muri kufungei panhau yekufambidzana kwamuri kuita musikana nobva ati nditobvunza ichi mufesi wangu ko mufesi uri kuti kudii ari mberi kwangu ndiri kutaura nayo saka nobva ndati mufesi nobva ati handisati ndaziva ausati waziva muchigona kugara mese chichiita kuti usaziva akashayiwa minduro
uyu wakashaya mindi ndikati alright ndakuenda kwandaenda kunoita zvataita munamatiro kuchechi kwangu kwadonamata kuswe kwandaenda kwamutake ndobva taenda tanoita munamato ndikati kana muchinge mune nhau yekumudoorora nhasi handakubatai chitouya rini nhasi kumba ndikutambirai ndozvandakaita vandakavasiya chisarai muchitaurirana ndobva vasara vaitaurirana ndodzoka ndakazoona manheru obva kubasa kwake ndobva ndasvika pamba ati ako musikana uka aripo uyo ukanzi arama ati handikwanisi kuroora newe izvezvi ati alright saka kana zvakadaro achiramboroorana newe achimbogona kuuya pamba pangu zvisiri pamutemo achipinda pamba pangu chimuramba ndozvandakamuudza ndimi baba muri kuti mukomana mwana wenyu chimuramba hati chimuramba nemusi wekuti handisi kuda kuti zviitike izvozvo ndosaka ndatiroora ndinokumiririra baba maudza mwana kuti kudii apa kana muchiudza mwana wenyu mukomana kuti maziva kuti vana havanga vari kurara vose obva maudza mwana wenyu mukomana tichimuramba musikana chandaizviitira ndezvekuti uyu ndakamuti haumurambi zvachose asi timbosiyana kutaura naye timbotanga ndagadzirisa nhau yako kuchinamato changu ini ndozvandaenda mupira izvo chimbomira ndozodi ndogadzirisa kana ndagadzirisa ndichakuudza kuti chienderera mberi nenhau yako shoko ramatanga kutaura nekuti makabva mamuudza kuti chimuramba ndozvandakaita nekuti handiti wakati haadi kuuya kumba kwangu ndozvandayandadzo but nyaya yange yauya mumaoko memunhu mukuru kai ndimi baba nyaya yauya mumaoko menyu imhosva yamwana wenyu apara mhosva zvamuri kutoziva imimi mwana wenyu atora mwana wemunhu ndokunorara naye mwedzi mitatu kana kudarika vachikudanana vachiita zvavaiita yapinda mumaoko menyu sababa zvakura kuti baba makufanira kumira kaipapo kuratidza ubaba hwokugadzirisa pakanganiswa nekudzidzisa vana zvinofanira kuitwa imimivo bvamauya nezwi rekuti chimuramba chandinoita chinamato changu chandionamo handinatendere kumanikidza mwana kuti arari kana kuti munhu atenda akadana naye vachipinda mumba vese pasina kutaurirana sekutaurwa kwamboitwa kuya kuya handikwanisi kuzomutambira nemhosva yekuti chinamato changu chinoti unofanira kutora musikana kuvabereki vako zvakadii zvakanaka chinhu chinodzidzika neunhu chinodzidziswa mumba chinodzidziswa nevabereki handiti chinodzidziswa nyangwe nekuchinamato kwenyu ikoko chinodzidziswa zvakare dai mwana wenyu uyu akadzidziswa unhu akadzidziswa tsika hapana paibuda mupana 3 achienda kunotsvaga musikana haana kubuda na3 vakatobva vese vaitoratidza kuti vaitoti uyu achienda pamaweekend angasingaendi kwatete wacho vaitobva vese kupi kuendako zvoreva kuti pakati pavo vari vaviri vese vane mhosva pana asina kudzidziswa tsika zvakakwana ipapo ende mhosva inopiwa kumukomana nekuti mukomana ndiye anouya kumusikana achiti ndakuda handiti pakaitwa mwana apa mukomana ndiye anonzi ndiye baba ndiye mudzi wemwana ndosaka mhosva ichipiwa kumurume ndosaka ndati imimisa baba maona kuti pakanganiswa papotswa apa tsika dzatyorwa makadzigadzirisa nemutoo upi regaendienderere mberi ndichiti ndakabva ndati inini chimuramba uyo haana kudi kumuramba vakaramba vachienda kumberi vaenda kumberi uyu ndonga akazofonerwa natete kuda musikana anotaura kuti vatete tete vakabva vati pamwe zvawaite zvasichazvizvo ubvadi kubafonerana taukuya nemusikana wani wako saka ati taukuya nemusikana wako tete vakazouya nemusikana tete vakaita zvakaipa here wandirina avanoita zvakaipa vakaita zvakanaka mazvita saka vauya nemusikana ndakasvika ndikati inini ndakataurana nemusikana uyu mashoko akati asi mapindurire echivanhu chedu isiso haagoni kuti handiti inini mufesi wavo kumberi kwangu satezvara achazogara nemakore akawanda ipapo handina kufara nani napo masakana musi wekutanga hweusiku handiti zvichida mwana yanga asingakuzivei hamungabva mabva matoti shoko raandipindura rekuti mufesi wangu robva rakusvibisai mwoyo dai paakapindura mashoko iwawoka makabva matongotaura kuti muroora ndinite zvara wako ndatoti ndabata mwana uyu ndaona zviri kuitika ndosaka ndati ndizvibvunzurudza matauriro evana vedu vamazuva ano mamwe acho munongoaziva kuti
ane rurimi rwechizvino zvino. Ipapo munofanira kuti mupagamuchire, mupanzwisise, nekuti unyange wenyu mukomana paripo paanototaura mashoko iwaya anenge akaresveka, manzwa ndichikuti gara zvakanaka, kureva kuti magariro akaitaka ndiatarisire kuti magariro emwana akagara pamberi pamama. Saka nemiwo futi munenge muchitotarisirwa kuti kana muine pamunemaona parukanganiswa nemwana munomutsiura. Ende kutsiura kwababa hakunete, munotsiura hazvirei kuti mukatsiura kamwe chete muhamati ndaora moyo, munotsiura kaviri katatu kana kashanu kakava kagumi. Asi chido chomubereki ndechekuti tsika ngadziteerwe, unhu ngahurambe huchikurudzirwa, vana ngavapinduke vaite se vateerere nzira dzatinotarisira mutsika dzenyu. Handiti imimi sababa maziva kuti mwana wangu apara mhosva, imimi ndima ifana kutosimuka nemwana wenyu. Mototi musikana ndoda kuziva kuna vabereki vako, mosimuka muenda naye kuna tete. Tete ndauya nevana ava, vana ava ndakavabata vachidai. Zvaisafanira kuti tete ndo vanotozosimuka vachiuya kwamuri, nekuti imimi mama vatoona zvichiitika. Totora nyaya yetsika panapa dzatofanira kuchengetedza, kuremekedza uye kukurudzira kuti dzirambe dziripo. Imimi mabata zvichiitika, kama ifanira kuenda kuna tete, tete ndaona vana vachiita musikanzwa panapa, ndabata zvakadai. Ngatichigarai pasi isusu sevanhu vakuru tione kuti topagadzirisa sei panapa. Handiti tete vanokurukura nemi, tete vodaro voti kana yadai haisisiri yangu ndege, yakuda vana baba mukati, vana baba odedzwa. Handiti imimi sevanhu vakuru mochigara pasi mokurukurirana, muchironga zvazvadai toitei. Handiti kana pachida kuti paumbwe gare wedare rekurayira vana nekuvaumba, imimi vakuru ndima muchironga zano rekuti toitei kuti tirayire vana vedu kuti vafambe mugwara rakanaka. Handiti vana ava vese 19 years uya ne20 years, 20 years haasi makore akawanda kana tichitarisira munhu anoumba imba yake. Pane zvizhinji zvichiri kudiwa apa kuti arayirwe nekuumbika zvizhinji. Kufarisa uku kuti kuumbwa achiri pwero ada kuumbwa, hamungambotarisiri kuti anogona kubira nemba agobira naye asina zano renyu. Kana kutomuti buda uendo unogara wega, kungoitawo zvenyu nokushayiwa hanya, but harisi zera rekuti munoti buda mumbai. Zvino imimi makatadza kuita basa renyu nenguva kusvikira nyaya yenyu yauya kwamambo sezvizvi. Ende mhosva yenyu muri kuibvuma kuti makatora mwana womunhu ndokudhemeja. Ndakushandisa izwi rekuti makatora mwana wemunhu nekuti uyu mukomana uyu ndimi yaapara ndimi. Mombe yenyu mukaivharira mudanga, ikapoya mudanga ikanodya kumunda kwevaridzi, mhosva inopiwa imi muridzi wemombe. Wenyu mukomana uyu yaapara mhosva. Saka mhosva ine mukomana ine mibaba, ine mhuri yose. Imi mune mhuri ndimapara mhosva kumusha kwevaridzi. Imi munoyera chi? Ndera ngara. Nungu yadongo. Ndimi nemiseve inobaya kwese kwese. Kumusikana moyo. Mwana wenyu mazuva achiti musikana handichamuda. Zvazviri munzeve. Saka kana mwana mukomana adhemeja mwana wemunhu sezvizvi obva ati mwana wemunhu handichamuda, panofamba sei apa? Ndopanda ndasiya ndisina kupedza kutaura ipapo. Ndichiti chakaita kuti ndizovadzinga, ndopanda ndoda kusvika. Chakaita kuti ndivadzinga ndechekuti kana mwana akakutadzira, unenge une tarisiro kuti mwana achadzoka uzoti baba sori, akatadzikira papi paya. Saka ine nechimiro ndakagamuchira musikana, asi akambonditadzira mashoko ndikataura sisi mutete wacho aripo pamusoro pekuti odzoka. Ndakazotaura ndikati ndokumbira kuti mutikumbire rwegero zvakadii zvakambondiitira paya, nekuti ndakamutambira zveshuwa. Amai vakabvuma vakamutambira tikagara. Asi kugara ndakazotarisa kuona kuti mwana wangu musikana nemukomana wacho havagariki navo, havateereri, havatsiuriki. Saka ndakaona kuti kutsiura kunonetsa. Mwana woumwe haatsiurwi nenzira dzaasina kumbogara atsiurwa nadzo. Ndiri kuda kuenda ipapo. Ipapo ine handina pandokwanisa kuti ndikataura mambo. Anotaura mukomana nekuti ndiani dambudziko. Mazwa mambo vachitaura kuti mombe ikapoya mudanga ikamusvika kumunda kwemunhu anobata muridzi wemombe, handiti muridzi wemombe ndimi baba, ndimi isu rake.
ndosaka ndataura ndichida kuenda kumusikana pane zvakaita kuti awiri kwamuri nemwanakomana haisi kudzokera kumusikana maudzwa namambokudzi mombe yenyu yakadya kumunda kuvanhu panoitwa sei muri munhu mukuru panoda kuti tigare pasi semhuri totaurirana navabereki vemusikana tobhadharana. Chinova chinhu chamaifanira kuita musi wamakangobata vana ava vari vese. Handiti? Ndati musi wamakabata vana ava vari vese maifanira kubva masimuka nemukomana nemusikana kuti musikana ndiratidze kunani kune hama yako. Handiti? Moenda naye kuna tete. Mosvosvika tete ndauya pano nevana ava. Vana ava ndavabata vachiita musikanzi wakadai wakadai. Ndati ndiuye inini semunhu mukuru tigare pasi tikurukurirana. Handiti? Tete vobva vakuti kana yadai yakura kwandiri haichada ndiri ndega yakuda vana baba. Handiti? Ndazvitaura muno. Vana baba vodedzwa. Handiti? Mochigara pasi vana tete vekwenyu nana baba vochikurukura vana vakabatwa vachiita musikanzi wakadai wakadai wakadai. Pakaparwa mhosva apa ngatigadzisei takadai takadai takadai. Vandati zvino makurirwa nekuti imimi masiwa nenguva hamuna kuzviita panguva yakafanira zvazosvika pakuti mwana wenyu haachada musikana. Handiti? Mwana wenyu aramba musikana tete vabva vasimuka vakati ine handichakwanisa kugara nemwana we zvakadai rega ndiende kuna mambo. Mambo vanditakanire mudzwa. Ndizoma pane nhau ngepa kunzai kuti pandakavabata ndakavati hazvichashanda izvozvezvo nokuti kana mhosva ikanga yaparwaka tinoedza kutsvabhurudza nzira dzose kuti tibate pane chokwadi. Moreover imimi makazosvika pakugara nemwana uyu pamusha penyu imimi tinoti mwana ndewe munhu wese makutora uyu mazvara chikomana mazvara chisikana wenyu mwana mukomana asi pachauya musikana uyu anoita kuti mwana wenyu munomurayira agopinda mutsika dzenyu. Zvino isusu patsika dzedu dzechivanhu tinoti kana mukomana ukanga wada musikana vanotanga kushiyana yatinoti nduma achiti uyu anopa nhumbi kune uyu uyu opa nhumbi kune uyu uyu otakura nhumbi opa tete wake uyu otakura nhumbi opa sekuru wake. Ndopatangira nyaya wodanana kusvikira vagutsikana kuti takuda kunoroorana. Handiti? Voenda vachinoroorana uyu ari musikana uyu ari mukomana. Handiti? Vana tete ndovochizosanganisa vana ava mumba yemukati kuti maamudzimai baba naamai zvinomheuke vana varoorana. But ava vana ava vakatozvipa imba kare zvinova zvinhu zvatakaziva isu sevabereki. Kana tadaro patsika panenge paane mhosva yekuti kunyange mungada kusimuka kunoroora mhosva yekutanga ipapo munosvika muchinzi bhadharai damage. Ndo mhosva yekutanga inenge iripo ipapo. Saka kana mauya kwamambo sezvizvi mimishora kuti hamusoda kuroora mwana wenyu haachada mambo vanoti bhadharai damage rekudamage mwana wovaredziko makaita. Tinotenda mambo hatisi kuramba ipapo handingarambi. Ndosaka mamanza ndakati ava ndakatombovamisa. Chezaro wenyu makambovaona? Handivazivi. Matotanga kuvaona muno? Mambo vakwazisa? Ndisati ndatovaziva. Varatidzei chezvaro. Baba chezvaro veite makaditina. Tariso yangu ndekuti ndakatarisana nevanhu vatema pakapenya hapana muchina hapana mubritish hapana rumwe rudziro rusinu rwetsika dzedu dzechitema. Kana muchiremekedza tsika dzedu muchida kuti dzigozoitwa nevana nevazukuru vachatevera dzinofanira kutangira pamuri kuti uzikwanise kudzigamuchidza kune vachatevera. Vana venyu nyange vakaita rurimi rwakashata runengei imimi mune ukama nekuti pane nhumbuka mwana wenyu akauyawo avo vatoti zvara venyu ine mufanira kupa ruremekedzo rwachezvara. Iwewe unyange ukati musikana hauchamuda kuti ubaba haubvi ihwohwo ndite zvara vako unyange zvadii. Ende ruremekedzo irworwo rukave parurimi pakoka pamaitiro ako nyange paunoenda unoenda uri munhu unovakika. But ukangodzingara wazvirerutsa zvekuti woti musikana hauchamuda wobva kuti nyange nevabereki vake nyange natete vashata natsapa wabva paunoenda usiku. Chawaita nhasika mangwana unosangana nacho kumberi. Usafunga kuti uri shasha kana uchiti uri mwana womunhu handikudi. Kana vanhu mukadanana unyange imba inoumbwa nenzira dzakasiyana siyana munoumbana muchikura mese kusvikira maona kuti taakugarisana zvakanaka. Makagara naadzimai venyu apa ndikada kunyatsopendekura pamakabvaka
Zvinetswa zvakawandisa mukati memba yenyu. But chiripo chikuru chaita kuti muve pano nhasi kushingirira. Saka kushingirira ikoko ngatikuonei nyangwe nepavana. Vashingirire kuziva kuti imba inoshingirirwa. Imba haingouya nyore. Handiti imba inotoshandirwa kuti imire. Rurimi rwamunarwo vana vechidiki urwu, dzidzisai rurimi rwenyu pakutaura. Dzidzisai rurimi rwenyu kuti muve vanhu vanorarama mutsika, vanorarama munyika. Tezvara, mazita ndiani baba yenyu? Yeverai. Mama vanokumanikidzai kuti imimi nemwana wenyu mukomana wanobvise mombe 5 dzekudhemeja mwana wavaridzi. 5 mombe dzinotsika. Pamusoro pazvo nhumbu yemwana wayo inoda kutariswa. Ibasa renyu zvakare kuti muende nemwana wayo kuchipatara. Munhuwo nhumbu yoonekwa yoongororwa kuti yakura zvakadii. Tochiita zvekutarisirwa zvinonge zvakurudzirwa neveutano. Kana pamanguva dzekunyoreswa dzakwana ndimi munotarisirwa kunyoresa nhumbu iyoyo. Preparation ikada kutengwa ndimi munotarisirwa kuitenga. Ende mutemo uri pachena, mutemo wehurumende unokumanikidzai zvakare kuti nyangwe mwana wayo akazvarwa kunonzi ndimi muchengete kusvikira asvika pamakore 18. Ndozvinotaura mutemo wehurumende izvozvo. Asi inini patsika dzangu, sezvo mati imi hamusuda kugara mega dare nanatezvara venyu kuti muroore, ini mambo ndokumanikidzai kuti chibhadharai dhemeji mombe 5. Munotiparize mombe 5. Mambo ipapo panotinetsa. Pane zvimwe mombati. Ini pandiri handina chandokwanisa kuwana. Saka ndotomira mukomana kana vana. Mhosva ikanga yaparwa, ndateerwa pepe ndikati mombe yapoya mudanga menyu yaenda kunopara mhosva. Handiti? Mombe ingaita izvozvo mambo ndizvo ndazvinzwisisa mataura chokwadi chaicho. Asi izvo zvinoita ndezvodai. Pandiri ini handina chandogona kushanda. Mutsika dzedu kana muchida kuti imba yemwana imire, imba yemwana mukomana, kana achinooroora mwana uyu, anotakura yenyu pfuma yenyu ndo yaanonororesa. Pakuwirirana ndizvo chero naye ndakamuziva kuwirira netsika dzedu. Manzwa daisa izwi rekuti mutsika dzedu. Kana kuti imba yemwana waimire, munoisa yenyu pfuma ipapo kuti mwana yainonorora. Baba vanobvisa mombe mudanga, mombe iyo mwanangu inonorora. Nyangwe vakashaya vanobvisa dhora chairo mwanangu isapodzera pamari yako uende kunoroora. Iyoyo ndo kunonzi kusunga imba yemwana ikoko. Hazviitwe kuti muri kuwirirana chete. Kuwirirana nokusawirirana baba vanorodza mwana, unobatsira mwana kurodza mwana. Munzira dzakati nyangwe mwana kana achiyamwa anoruma zamu ramai vake vari kumuyamwisa iroro agonoruma. Asi kana arumwa amai havagorega kuyamwisa mwana kuti ndarumwa. Vanomurova vagomutsura vagoenderera mberi vachimuyamwisa kuti. Mati pamusoro kukumbira kutaura. Ndofunga baba zvavari kuzama kutaura ndezvekuti vakaremara gore ra2016. Saka kumba munhu anotoriritira chero iyoyo kuti apedze chikoro kana kuti azoita zvekusona ndini ndotoriritira. Naye iyoyo aakumbopota achiita sei achibatsiridza. Zvavari kutaura ndezvekuti havasi kukwanisa kushanda pane zvavakashanda vakatoshanda kare. Baba ndivo ziso remhuri. Baba ndivo vanoziva chamhara pamwana wavo. Kana amhara pamwana wavo ari muroora, baba ndivo vanogamuchirwa, vanotarisirwa mutsika kugamuchidzwa muroora. Vagamuchidzwa muroora vanozopa kwamuri amai. Amai mhuri yakura yeye muroora. Handiti? Saka zvandinotoramba napa zvirevo kuti baba ndivo vandiri kumanikidza kuti zviitei chete zviri kuitwa nemhuri. Imimi ndimi maparirwa mhosva, imimi ndimi maparirwa mhosva nekuda kwemwana wangu. Saka imimi pamwe chete nemwana wenyu ndimunogara mumba menyu morongazana kuti mwana mhosva yako yavaparisa yatisvitsai. Handiti? Mochironga kuti koitwa sei kuti pagadziriswa. Kuroora kwakareruka chaizvo, hakuremedzwa. Dai makaita zvandataura pekutanga zvezve kuti dai makasimuka makaenda kuna tete makabatadzana nababa makaumba ukama hwenyu tisipo pano. But nekuda kwokuti hamuna kuzviita ndosaka tiri pano nhasi. Ipapo mambo ini regai ndiinde parutivi rwangu kuti izvo zvinoita ndezvekudai uyu muranda mumusha mangu mukadzi
haagoni kuzoroora saka ndononoka kuwana pfuma. Ndipindure mubvunzo wangu, unoita zvarini kupedza ndataura kumusikana wako wakadhemeja? Mashandiro andinoita zvinokwanisa kuti next chi abokuudza kuti dzigara zvakanaka andika unotarisana nemuteso wako pana ndichitokumbira kudzivisa zvamurikuona mwana yazvitakurani pamiri pari kukura kapa pamiri havamirire kuti ndichazoti ndo nekuti pamiri pane nguva ezvinezvi zvese zvamusikadzwa yako yese yanga iri mumusoro umu yafanira kutochinja nekuti waababa wakutotarisirwa kuva neresponsibility yekuriritira nhumbi. Handiti imwe yacho responsibility yaoma nekuda kwemusikadzwa yako yekupwanya ruzhowa rwekupinda mumusha mevaridzi. Handiti kana tichiti ruzhowa tiri musha wemunhu wakakomberedzwa wakavakiridzwa. Handiti iwe ndobva wati ndiri shasha pane minzwa ipapo ndopapinda. Handiti ndobva wapwanya ndobva wapinda. Kana wapinda ndopakuya damage. Imhosva yako yekupinda pakavakiridzwa pamusha pevaridzi. Ende kana tichivakiridza musha wevaridzi takanangana nemwana musikana hapana ruzhowa runooneka nemaziso asi ruzhowa irworwo runowanikwa mutsika. Dzandareva paya kana madanana nemusikana chekutanga kupanana nduma mofambidzana kana magutsikana kuti mauda kuroorana mochizounganidza dare asi mimi makaratidza kutyora zvisizvo. Unotipa mupedzi rini iyezve kuti ucharitira nhumbi yako chirudzi chifambe chiende mberi. Ende baba musazvikurisa panyaya yemwana. Mwana ndewenyu, imi nemwana wakafanana. Yai munotoita mukomberano mese baba nemwana unogara zvidzei. Ndombosa tatasana. Nguva magara nemwana wangu dai kubvunza mwari akaendesa zvinhu nepamwe. Amaigara pasi sedare kuti dambudziko ratasangana naro toita sei? Maitodaro. Saka ndandizvozvo. Ndafaratsika dzenzo kuti wakatotera mwana nousiku. Mutsvaka kutoita ndokunamata. Handizvo, naso ndo zvatasangana nazvo naso kudambudziko rashi rapo. Garai pasi mhuri nemwana kuti zvataura mama. Zvoitwa sei togaisa mhosva iti? Lindai murimo zvikuru ati zvavaripo maikusura mwana wenyu kudzora mashoko ake kuti mukadzi otora mukadzi uyu vogarisana. Imi muri baba apa baba vawe garai pasi munyanye mutsure mwana wenyu arege mashoko ake. Mwana haangati nhasi aitisa mhuri ezvo zvakuda damage akudi hazvina kwazvinomusvitsa. Izvo zvinoita mambo yawiri kunyanga kutsiura mwana kunogona kuita asi manje iye unenge ana mashoko ake angoyo kuti pandira aita pamusoro maererano nemhuri yake saka inandoramba tichidya nguva komana ndati mumeshano tozowana rini munhu anokumbira kurerutsirwa tite zvakava kwawo vandakuratidza nawo nhasi inini samambo ndo dzangu dzandokuti pedzo kana tezvava kuvada kukurerutsira handivaomeseri vanenge vada mwoyo wavo nemwoyo wavo. Ndatunokumbira tezvara wako ndokwanisa kuya kuisa next year. Next year February. Kule. Taura nyaya mbiri pana nyaya damage nenyaya nhumbi. Mwana anokwanisa kuchengeta. Ndati nhumbi ndautanga kunyoreswa. Masikana ndayoneswa kuchipatara. Matesti oitwa. Handiti. Chipatara ndochokudza zviri kuitwa pamwana. Handiti. Nemazuva ekunyoresa nechii. Kana mwana achienda kuchipatara uchindokotaura natete wake. Tete vachikudza zvoda kuitwa nezvoda kutengwa. Asi damage ndine mwana tezvara harinei nenhumbi. Nhumbi ndeyako inoda kuriritira. Saka mhinduro yandikuda ndeyekuti mwana anoenda kuchipatara rini? Kuchipatara papanda mari ka? Achada mari yekufambisa? Achada mari yekuenda kuchipatara? Moreover, kana aine kwaanga achishanda pamwe haachagoni kushanda. Kana anga achita basa romumba macho ndiani achandoshandirwawo mumba nemunhu ane nhumbu ndiani?
hapasina kwaachashanda. Nekuda kwokuti hapana kwaachashanda but ada kurarama. Apa chamutadzisa kuenda kubasa inhumbi yako. Saka uriritirwa nani mwana uyu? Izvozvo ndokuti unomura izvozvo kuti uchariritira musikana wako sei achigara patete vake, uchaita sei pakuenda kuchipatara kwake, kunyoreswa kwenhumbu, kutengwa kwezvinodiwa zvakanangana nemwana, uyezve uchaita sei pakubhadhara mombe dzedhemeji dzemwana atesva. February uri Nombida kunyoreswa gani? usiya yapindura. Nhumbi yapfuura zvakadii? Chete shandidzana nemukomana. Nhumbi iitwe zvinofanira kuitwa nenguva. Chipatara tinacho chikumakumba, chipatara tinacho chipano paShoprite. Zvisiri kugoneka paShoprite makumbi iripo. Makumbi kana yazvitadza inotudza kuenda futi. Asi zvese zvine chekuita nemari ndezvake. Taura zvataura mama. Famba. Na December ndokwanisa mombe. Ndokwanisa December date 20 December. 20 December mombe 2. 20 December unokoromisa salad. Dzimwe dzacho ndokwanisa kudziendesa musi wa 1 February. ngani? Ndiendesa 2. Kusara imwe chete? 1 April. 1 April. Chinja date la 1 April. 1 April date is 2026. Musati April, ubvapedzisa mombe dzako. Ndagamuchira zvauri kureva iwewe ndichizvinyora pasi kuti toita zvauri kureva iwewe sekugona kwako. Ukazviita nekukasika tingafara. Asi chikuru ndechekuti iwewe nanatezvara wako nemwana auyu ivai neukama. Imi amai vemwana uyu kurudzirai mwana wenyu ave neukama nemwana wake uyu nenhu achengete nhumbi yake. Pakakanganiswa asi hatisi kutika ngati bhatatorasana ti bhatateta watorwa nevatorwa. Ngatigadzisei chekana paine chakanaka chiripo. Vana vanhasika nhasi uno zvakadai makavabata kuma3 yeyo. Munoshandisika tapedza masvondo maviri matatu vakudanana kutasa. Munoshandisika kuti zvabhaniki. Nauye zvekuchipatara zvakanangana nemudzimai wako unokukura nachete. Ndovanenge vachikupa. Asi kurudziro yangu ndeyekuti tsvagawo pashoma paunokwanisa kuti mudzimai wako awane chekurarama nacho chekuti mwana ari mudumbu ndewako. Iyeye ari mudumbu iyeye ukashayiwa hanya naye, washayiwa hanya naye umwachero wamunonamata. Saka ita hanya naye ari mudumbu imomo. Kana azovepo ugove nehanya naye ugomuriritira. Zvichida pamwe ndiye wega uchapiwa yeye. Pamwe ndiye wega achazopedzera akutonha agara akutakura zita rako. Regai ndirege kutaurisa, nditenderei kumirira pano mazvita. Wednesday anotaura date mama next week. Ndinyoresa Wednesday. Ndoenda zopedzera pakuti tete taurai nemusikana muwirirane pamazuva achaendwa kuchipatara nezvichaitwa nenguva dzinenge dzakafanira kuti zviitwe. Mombe dzakasununguka kudzibvisa dziri mari. Kana uchitya kuenda Wani nechitama. Waifana kutanga kubvunza manje zvawabvunza izvo. Akutaura semurume manje. Bvunza tezvara wako ndombe wanenge nechita mari. Wani nechitama.
Mana, hakuonekana utanga waombera. Hakuonekana utanga waombera. Ndimazoona baba zikufanana. Unabonzwa Wewe huyu zakafanana. Hakufanana. Sasa kufanana taona watu wanafanana chava mbunyatso pesana. Pamusoro ichezvapa, pamusoro ibaba. Ndauyawo ungatibatsiro here apa. Handiti? Warerutsirwa chikomana 350. Nokuti nini mombe yangu inini $100. Saka ndakunzwa ndakati ndingati zvaravano vataure. Ini yangu mambo yangu inini yangu ndoda mabhurama mabhuru chaiwo handimboda mombe dzekuni especially mhosva dzakaita sedzako idzi. Ndoda ndokuti uri bhuru ya. Nando wakapaza dangari kwenyu ndobva unopinda kuwadidzi. Hazviitwe nedhonza zviitwa nebhuru. Ngotaura asi ndinoda kungokumbira kubvunza shoko pari pandatisari isu takakura kare kana une mwana musikana asati amboroorwa ane tendere rekupinda mushama natendara chiraramo asina kupiwa mvumo. Iwewe unoda kuti ndikuripisa wasinzwa kana wada kuti ndiwe zotakurukura nezvimwe nyaya dzekurayirana zvimwe uzonditsvaga undibhuka pande ndisiri mudare. Nokuti nyaya dzawada kuti denda idzi ndinokuripisa muno. Handika ngatiregere kuda kushorana zvekudaro. Hauna zvachose. Ndataura tsika dzekuti mwana mukomana kana wadanana nemusikana chii chinoitika. Handiti ndati vana ava vanofanira kutanga kupanana nduma vega. Anotaura izvozvo mwana mukomana handiti achiti iwewe ndakuda ndoda ndikuroore vochinjana zvavachinjana zvoita kuna chete zvoita kuna nhikirikiri vana vachifambidzana. Saka regerai kuda kutsvaga zvimwe zvirere uko muda kutanga kunosvokosvana nenyuchi dziri mukoko wadzo. Ndapedza. Anda basi,